Baba Juju. Zvazvakamira sei ndakanzwa futi kuti kuseri uko kwane mamwe masitenza akabuda. Ko zvazvakamira sei tikanotenga futi imwe iko. Izve. Baba Juju. Izve. Severi. Zigo. Murira zemebu. Pamini muriraiteri. Tiripo. Muzvigona senguma. Powena. Nezuro handina kuona kamunhu. Nezuro handina kuzobudirira. Nezuro chete here mukoma. Nezuro chete mazuva. Nezuro chete here mukoma. Ko zviri kudi? Hapana mukoma wangu. Handidi? Takanakidzwa. Ko iwe ndiudze nezuro handina kuzokunda kuzo. Unoziva kuti Mai Juju awa ndikaudza kuti ndikuenda ndoona bhora papa chawagutsikana kuti ndinge ndichitoona bhora. Vatisuma dzinenge naini tokutsanangurirai. Zvinge zvakamira sei Chele neMan U nezuro. Mukoma ka. Handidi kunyepera. Nonzwa moyo wangu kuda kuzhunguluka. Ringi rakamira sei? Zvakaitika nezuro zvinondifadza kuIngland mukoma wangu. Sadaro. Ndakafunga kuda kutopinda ine muTV macho. Iwe mukoma wangu. Zvakaitika nofara nazvo. Sterling andinokaketa. Kafupi kaka. Ane musana unenge bereka kaka. Kakati kapinda mu18 area mukoma wangu. Da. Naro bhora. Mukomana. Mukomana gondifai. Pakuti dzungu. Sterling. Mukoma wangu. Zvakabatikana mukoma wangu. Ndakarwadza kusvika pekupedzesera. Wanza ndikutaurirai. Jackson kai. Ati apinda. Kwakunzi namagwayo. Richi bhora rero kutaura. Andimati ndibvunza nawe bhora. Ndakufunda bhora katanga kufunda kuti uita uchimbundira mukadzi wangu. Ndataura zvakaitwa Sterling. Saka kudii uchimbundira mukadzi wangu kudai? Andizvo zvakaitwa Sterling ere. Saka uri kutaza kutaura kuti zvanyatsotaramura zvakaitwa. Imi munodemonstrata nemaoko here mbamnini? Imi Mai Juju mukusiya mukomana achikubatayo. Ndamusiya papini? Ndamusiya papini? Imi hamuna kuona panga ari kuvhana kwacho. Ndasekerera papi. Ko imi munotara nemaoko here munotara nemaoko? Mire mutaure. Muchiri munotambuka nemakumbo. Saka zvobatana nemaoko zvabva pamberi paBaba Juju kana muchinyanya. Kundonyanya chii? Kuswera makavharira murume. Anofanira kuuya kubhawa uyu. Totambura tese tichimwawo mari yake doro. Imi munoswera makamvura kuzobvunza isusu mari. Mashamwari yako asina kukwana. Mabvunza isusu mari. Handiti kuzviona manje. Unozviona Baba Juju. Ndakandokuudza kuti siyana naye hana kukwana uyu. Mashamwari angu api amunoti? Ishamwari yako iyi izvozvo wabatirwa mukadzi endo wakapusa Sterling. Wakundiramba nhasi. Wakundiramba nhasi wewe. Batirwa mukadzi wakapusa Baba Juju. Zvekukufadza kana muchiti batirwa mukadzi. Kufadzwa chii? Mashamwari ndakabvira kare kutaura mashamwari yako haiti Baba Juju. Mashamwari haiti izvo wakubatirwa mukadzi apa uripo uri kuona. Saka muda kuti ndiite sei muri kusekerera chacho. Ndasekerera chii chandasekerera? Handitauya akakubata apa mukasekerera. Nditarisana takungoita noise parod handi kumba. Mai Juju saka mutaura nemukomana munosobatana ndisipo. Ndinobata kubatana cheko chandobatana naye ishamwari yako. Mutipindure kamuudza ndi. Ndinotadza nekukupindura ishamwari yako. Chisara murodhu. Discuss TV.